Chait na Kiki va decide kuti no more trolls pa Facebook page ravo iko zvino vachapindura paitika hondo nemafans atait na Kiki panga pambonetsa nyaya wiki na wiki wiki na wiki iya pavakaenda kusanteni nyaya yacho ichibva yangoita viral vachibva vangoignora sama content creator but this time vatiboduka atingaregi vanhu vachiramba vachitishungurudza pana anyora akati wiki ungati kambuya tait ndokupindura akati you mean imimi you look better than my wife ndokuisa picture remunhu wacho pasina nguva ngani vabva vangoisawo message vakati wiki iyo iri kuita saga tsvagai zviri nani ndeimwewo fan yanyora zvakadaro iye taita kati iyi ndoyamakawana iri nani here otobuda tese kunotsvaga ndokuiswa mai vaya vane wiki yavo yakafanana neyambuya vekumboti bhazi rangu riya rekugore shurugwi handicharioni yanga remberengwa imikani wiki dzacho kwanza aiva on fire today chokwadi hei ya pakaipa wiki na wiki wiki na wiki wiki na wiki zvachare yaimbiwa kwanza haiwa hazvina basa mainenge muchingoukura mucomment section apa imi muchingosemesa zvenyu ndobva vaisiwa pikicha yasisi vaya vekusemesa ei ya vanhu vatoona kutoti aiwa nhasi wakatsamwa chaizvo taita but anyway mami pakupfeka muchiri kuda tuma lessons kuonesa kuonesana by your size inokutevedzai muviri wenyu zvakanaka not small inofamba ichikwira mudenga then imopinda busy futi yekudzikisa vaya ndobva vapindura baba mwana vakati ma lessons acho tenge tichiitiswa newe here ona somebody kukanza manyanza kudipisa kwanditi pano here ndepekutandara kuwatsamwezve nai mufana wangu kuroora mvana wakabhaiza wangu taiti ndokuti haipapo mandibata panorwadza zvokwadi mvana munodzitya because dzinokupedzeraika hamuna kusimba musana hei nyaya ingoripo ndeyekuti mukomana anoita guys if you keep on being trolled especially papeji rako unotanga uchabloka vanhu wotoona kuti no vanhu they do not understand kuti this is content creation kutandara vanhu vachindirirana nelife handitika zvichiinda zvakadaro but manje vanhu vanobva vada kutora personal vamwe vanobva vatanga kutokuvenga chero wigi yacho ikawiga naikadi zvine basa reiko handiti ndo zvanenge zvadiwa nemunhu musakanga vanhu vatori nemamira kumba kwavo vanenge vatoona zvinhu zvakatovafita ende chinenge chakanakira a handizvo zvakanakira b musakangamo zvakare kuti uyu munhu hamuri kuti yes imvana ndizvozvo but in all this she's a mother it is something to be proud of being a mother kana waita mvana zvoreva kuti wadiko hausiri munhu here that was a good response I actually loved that response yekuti mvana ndiyo chaiyo vane musana yakasimba ndovanopinda because hapatambiwi experience ka inenge yamboti kwire kwire okay guys so please do leave your comments on what you think kuti vanhu kana vaine mapage kana tiri pano pekutandarira pasocial media toramba here tichitrollana